Kuita, which means even the guys who are inside, there are some who are not part of the family. Those who are listening to me are my family. Ati those ivo vanoita. So kunzwa is another level, kuita is another level. I'll go deeper this way. Ndonga Jesu pa akaramba kubuda akati vari muno ndo vakoma vangu nehanzvadzi dzangu, vanhu vanga varimo vese vakafara. But the real deeper meaning of it, haasi wese arimo mufuti ari kuqualify kuva part of the family. Why? Nekuda kwekuti zvanzi vari muno vanoita kuda kwababa wangu. Even the secret, it's beyond listening but doing. Beyond listening but doing. Vari muno vanoita kuda kwababa wangu. It's more than listening but doing what the word says. So ungangodaro uri inside, but nokuta uite unongonzwa chete, you are also the same, never outside. That's why you see, you can be in church, yet your life is not transforming, things are not changing. And you begin to wonder, could I go to church, but how come zvinasiku flow zvakanaka? Kuita nekunzwa zvakasiyana. What makes you part of the family is doing, not listening, is doing. Vari muno vanoita. Those that are in here, vari muno. Those who act according to the word. Those who act according to the word. Vanoita. Zvirimaringe shoko. So the challenge we have, the people, they think they belong to the family of Jesus by just being a church member. No. The doing part makes the difference. Most of us, we consult the prophets. Tivene direction, tivene understanding, tivene solution for my challenges that we now. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy. It's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get the revelation, boldness, and understanding. Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeyekuti aende kuNinive. So paari kuenda kuTarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana nako. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodata, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat. Nekuti vatakura chisicho. He's a good man. Kana achienda the right direction. Those are not told that to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. There are people vekutokatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako. You can look down on them. But I've come to warn you with this teaching. Learn to value people. Zvisina basa today, zvine basa tomorrow. Vasina basa muupenyu hwako nhasi, vane basa muupenyu hwako mangwana. Mwari unoita izvozvo so that we remain humble. Acts chapter 3. Murume akasumudzwa pa beautiful gate. Haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Kuna pane ka distance kakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love. Vanoita sekunge vari useless muupenyu hwomurume uyu, but vari useful.
kuti vagone kumcover a distance asvike pane chimwe chinano. So to me they resemble old drugs or worn out clothes. But vane a role to play kuti murume uyo azonamatirwa areceive power asimuke. Pane vasiri that powerful, but vari kuplay a role kuti aende pa right platform yekuti asangane ne blessing nemunana wake. Nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace. Somebody, by the reason of the anointing, went on to rise in power in the same place. You can still rise in an environment, in a place inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kuna Mwari vane rudo, vane nyasha neupenyu hwako. Life yako ingangodaro iri RIP, isina chinotarisirwa chakanaka, isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwa kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita paMwari, Mwari vanoita zvishamiso, Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka, ndiye upenyu. Resurrection and life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage. Why? Nekuti iri mwezita rake unonzi resurrection and life. I am resurrection and life. Ana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti, he answered her not a word. Zvetange zvawese kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari, ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura, apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga, ndisachida kuti munhu ave nebhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shuwere tsano. Ririmo hanzi he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei. Rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He's a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari. Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata, zvikasafamba ndinonamata, zvikafamba ndinonamata, ndikavengwa ndinonamata. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovhwa oenda, kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina, whether basa wariwana hauna but kuchecha hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida uyu haasi kushanda but kuchecha anotouya, mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right, even zvisiri right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Saka shamwari dzangu dzaimboti hakunamata hapana chiri kumbochinja kuzodi, ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Saka ndichamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu. So he answered her not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Peter mujerima akabuda magedhi akavhurika egaya. Last week manga mauraiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu vane mafavorites. Wavo akapiwa chimuta akanzimbo rova, even akakosora iri powerful baba powerful. Uyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter.
Why was the church silent on James? Bandopa kandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana unsa tonamata nawo. Mumunungu uchava kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because church hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamati. Nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata. Pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokudza. Me ndiri muvhangeri right. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga iri kuti takandamatirwa. Yakunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa anoswera netime yaanokunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwa vatari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma10 mfundisi namatire. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi modati imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunamata serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu. Iva serious ni life yako. Kune vanhu vanobva newekure wokusiya pakutatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Saungosingafunge pesa apa. Makomana etemushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi yekurorano wada kufunga. Vubvunza vanorudzana murudomo achitanga kuonana. Change nini newe munhu amone matambudziko. Svika rufu rwati pesanisa apa mapesa neresumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhu amone matambudziko simora usina mu. Kana zvakuita zvakanaka dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika. Dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota papa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana ngo vabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo. Padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo. Iwo ramba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda. But vari kutyira kukuluza. Uye vari kutyira kuti unoluza family. Ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara. Ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pakuda vanozoti handini ndinorarama sedi Kristu. Namati. Imagine akatakura mwari Jesu ndiyanonza pana humo. Jesu mwezarake is the bread of life la chingwa. Bethlehem is not a house of bread. Kula chingwa alifanya kushara njimbo mwimba chingwa. Bethlehem it means a house of bread imba chingwa. Jesus is the bread of life. But chingwa kimushaiwa humo mwimba chingwa. Kula kama koraya wakabereka. Angari wakuzimu aine watu. Warasa kubereka zake wanakubereka sawa. Mwali wangu kusema tene ndio ngade. There was no room. But nikuna what is the right and the prophetic place. Zanga zile chileo. Uza mwako zangu zile chileo. Resistance yangu ile chileo. Kuna baba zungi ita zile chileo. Na ya katendeka.
because that's pastor life. Why Bible not when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. Like you put in my standard, you are making a prayer. Problem yako kumakwa, unaona kurais. Bali kurais, I'm sitting in a prayer. When the enemy, not when the saint pray, about when you fast or when you pray, but when the enemy comes. So may the enemy come and may you see your rising. Kuya kwao kunechamuita netumenya yako. Kama tunaona formula ya kusimuka, let be prayerful, fast, worship and do this. But we battle usina zawaita, but zawangu itwa Jesus. Don't zawangu tamai. Kukiwai yato sokwana, mungaji simu twa. The devil is not aware. It's not aware. For your standard to be raised. So there was a resistance in the prophetic place. Joseph wanga porofitwa. Kunzuchamita mambo wanga kufugamiro. Achiweza escape in Egypt. Anafugamiro. Anga prison anga kufugamira. It was actually the opposite. Akarota kufugamiro. Achimopinda mu place akarota kufugamiro. Akatanga kufugamira. There are people and profit, but there are people who are in the right place, right job, right everything. But Israel is actually the opposite of what you want. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso mweya unogona kuchiona. Zvafana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri richitikudza baba namai vako mazuva ekurarama anowedzerwa panyika, kalenda rako riri respect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bible richingoti kudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, office yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka yeye ukamutengera sugar ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari mu office yake as a parent. Pakatoita kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisipitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo, asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana, the spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura maritzake, chakatakura michato yake in the mighty name of Jesus. Wakagara malife yekuti ndizozoti I'm blessed but handina chandinacho. But unozoti Mwari aneni upenyu hwangu ndiri mumaoko aMwari chaiwo. But oshaya kuti but pane zviri kubatana pandonamata chaicho. But pane zvikangosunga so. There's a dimension yekuti unoita blessing yefeeling kwete yereality. Unyatsonzwa ndiri mwana waMwari ndakakomborerwa but life yako paground yako hapana. Denga rakasunga yet munhu ari blessed. So chiri kutadzisa denga kurinisa mvura. Nokuti zvanzi zvirimwa zvazviriko but Mwari havasi kutendera kuti zvikure because there was no man to till the ground. Unoti pataura type yemunhu. Ukaenda makadiko amazangu. This is Evangelist T Muparinga. Mwedzi uno waApril, kutanga kwemwedzi uno. Emberi kwatiri kuenda ndiri kudeclare nyasha neropafadzo mukati meupenyu hwako. Zvaunobata ngazviendeke. Nyasha ngadzikutungamirire. Every plan of the enemy be put to shame. Every negative voice be silenced. I say victory, favor be your portion in the name of Jesus. God bless you. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I'll start one natural but men here.
And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Of this woman, yakakonzera kuti mwanasikana ari kumba ane dhimoni ari mweya wechina umuregedze. I want you to understand this, hama dzangu. Sometimes tine vanhu vatinojaja muupenyu tichiti havana kurongeka, havazivi, havana zvavanogona, havasi disciplined nekudii. Some of them, it's not by their own will. Chatinoona ndivo vanoita, chatisingaone ndo chinokonzera kuti vaite chinovadriver mukuita. I remember kuna baba vakauya kuna Mark chapter 9, kuna baba vakauya kuna Jesu vakati ndine mwana wangu zvinoti zvikamubata zvomuisira mumoto nemumvura. That's another level of understanding ina baba yekuziva kuti ukaona ari mumvura, it's not by choice, asi kuti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kana zvamubata zvinomuwisira mumoto. Kunati kana zvisina kumubata iye anozvibata ega, but zvikamubata kuzvibata kwake kunoshayiwa simba. So baba vane understanding yekuziva kuti there are people vana zvichida vana mumhuri, zvichida ihama dzatinogona kujaja tichitadza kungouya pamberi paMwari kuzochemawo nemazita avo. Instead of condemning, pointing fingers at them, reject them and condemning them, we need also to have a heart to pray or to seek God on their behalf. Nekuda kwekuti dzimwe nguva ivo havagone kuuya kuzochema kuna Mwari nokuti zvakavabata zvacho zvine simba to an extent yekuti hazvivatendere kuuya kuchechi kana kunamata kana kutsvaka Mwari. Let us stand on the gap on behalf yevadikani vedu muupenyu. You can be a husband standing on the gap yemudzimai wako. You can be mudzimai standing on the gap yemurume wako. Mungadaro muri amai muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Mungadaro muri baba muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Angadaro ari mwana ari kuchema nekuda kweupenyu hwevabereki vake. Engage the gear of faith and you'll see things happening. Harisi simba rako, hakusi kugona kwako, but kutenda kwako kwaunoisa mukugona kwake kunoita kuti motikari ifambe, kunoita kuti mhepo dutre mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri. We are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwekuti greater is the one inside you. Nekuda kwekuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareth. Speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba haisina kuti wadedzera wazodi. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray. Tarisira kuti pachauya any change in your life. Unazva unogona kutarisira kuti izvi Mwari vanoita kana kuti kundiitira. So mukadzi uyu the challenge iri marriage make akai accepta maybe because of age or also of time. Kuti apa pasisina Mwari vakada kuitawo zvimwe zvinhu vangaita hawo, but nyaya yemwana mumarriage mangu hapana. Saka paakapiwa opportunity yekunzi taura chaunoda kuti Mwari akuitire, akati I'm okay, yet she was not okay. Matambudziko anodaro kusvika pekuti anopedzera a part of you
auchagona kuziva kuti idambudziko here kana kuti ilifestyle ndo zvakanzi naMwari urarame uri. Saka uchiona kuti nedzimwe nguva munhu anogona kutaura achiti kuda kwaMwari. Kune zvaunogona kuti uku kuda kwaMwari, kogoita zvaunenge uchitorwiswa Mwari asiri kuda, zvekuti you must take action and make things work for your life. Pane mweya wekugutsikana nenyaya dzisiridzo. Kuita, which means even the guys who are inside, there are some who are not part of the family. Nekuda kwekuti haana kuti those who are listening to me are my family. Ati those ivo vanoita. So kunzwa is another level, kuita is another level. I'll go deeper this way. Ndonga Jesu paakaramba kubuda akati vari muno ndo vakoma vangu nehanzvadzi dzangu, vanhu vanga varimo vese vakafara. But the real deeper meaning of it, haasi wese arimo mufuti ari kuqualifya kuva part of the family. Why? Nekuda kwekuti zvanzi vari muno vanoita kuda kwababa wangu. Even the secret, it's beyond listening but doing. Beyond listening but doing. Vari muno vanoita kuda kwababa wangu. It's more than listening but doing what the word says. So ungangodaro uri inside, but nokuta uite unongonzwa chete, you are also the same never outside. That's why you see, you can be in church, yet your life is not transforming, things are not changing. And you begin to wonder, could I go to church, but how come zvinasuflowa zvakanaka? Kuita nekunzwa zvakasiyana. What makes you part of the family is doing, not listening, is doing. Vari muno vanoita. Those that are in here, vari muno. Those who act according to the word, those who act according to the word, vanoita. So the challenge we have, the people, they think they belong to the family of Jesus by just being a church member. No. The doing part makes the difference.